anzi andirigafa zvikandafa wasonda kuenda kwa wingidi amudeke mimi asindomuda manje ndomuda wingidika awingidi ndomuda komaziko andomuda mchinda we komaziko aiwa uya ninyora message ndorigafa zvikandafa komaziko saka chiprofita kuti une magafa futi tiriko inini wane wacho Ladies and gentlemen, nasitadzoka zvekare kuna madzibaba Mutumwa Masango. Mutumwa togamuchirai. Aiwa tiri kuti paZigo TV makadi zvenyu tiripo makadiyo Mwari atiitire zvakanaka Mwari atikomborere tiri kuagamuchira vanhu paZigo TV kuti Mwari avaitire zvakanaka chaizvo. Mutumwa, imimi pamberi apa musuzochinjawo here muhamati inini ndakunzi tateguru Masango. Chinoitika mukomaziko ndechekuti ukanda zvinhu zvakuchinja kureva kuti zvine mamalevels asiri aMwari zvina zvichinje mukomaziko. Makaona madzibaba Masango akuti handisiri madzibaba Masango ndang'anga kana ndateteguru kureva kuti vakurirwa naMwari. Saka ndiyabhurisa anenge avakurira baba Mwari anenge atosuduka papi ipapo. Saka isi tofanira kungomira nezvatakatumwa nazvo. Hatichinje, hatisirwa ivi, saka hatichinje pa. Alright, inini apa ndoda kubvunza mubvunzo nhando mishoma nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika mumedia umu. Tikuona vamwe vanhu vaMwari vari kunzi varipomera mhosva dzekunzi vanenge vachikumbira vasikana kuva musician ana Holy 10 vanhu vakabuda vachipomera Prophet Ubed Angel kuti Prophet Ubed Angel inini vaindikumbira mabhebhi. Munowanika here kunyaya dzakadaro hakuzobudawo vana Sparks vachitaura kuti Mutumwa takavambowapawo ntsvintsva. Chiri munozviziva anditika hatirambe kuti vanhu vanoita musikanzwa because dzimwe dzenguva panguva yekuti iwo abvawo pachechi munhu wenyama anditika hatizvirambe asi tiri kuti isusu vanhu ngavazive vanhu vokuisa muzvinhu zvavanenge vachiita zvakaita nahoti nezvi zvakangofanana nekuti mudzimai wakaba nemudzimai anditika anoti takapa tese arikasira kutaura kuti takapa tese kwete baba ngwana zvinhu zvasina kunzwanana kana kuwirirana asi kuti kandifumure mwani wangu anditika asi suti sevanhu vaMwari zvezvezve kana azvizvo chokwadi zvakataurikana uri tena anditika hatingazvikurudzire kuvanhu vaMwari futi mapanzisa ipapo kuti pane zvimwe zvinhu zvinofanira kupindwa nazvo muchechi zvimwe zvinofanira kupindwa nazvo muchechi asi tungoti isusu kana vanhu matadzirana vanhu ngavanzwanane mapanzisa kufamba nepfuti semunhu waMwari chino no indinaye baba initori naye futi baba kwete mbichana baba anditi nditori naye futi asi choitika zano chekuti chi futi haina tomboshata pochiendeka nechekuti isusu pana vanhu vakatotagetawo vanenge vachida kutodzikisira basa redu ratinenge tichiita saka handone pfuti yakashata munhu wese baba wese munhu wese anonzi muserebhu kazhinji anotori nepfuti tu wese vana mabusinessmen vane pfuti saka isusu zvinhu zvatinoita hatimire muchechicheteka tine mamabusiness atinoita mukati umu ani mapaona iya business atinoita mukati umu kureva business iya anotoda pfuti iripo usati pana mwana wangu watumwa chechimwe utoti ikati ndikaona mwe mupasta chirobho mwe chechi so South Africa kana video makamboriona pakazoita mwe munhu akaita zvivinda zvokumhanya kuno aka munhu upi iyeyo saka kuti padai pasina munhu akaita zvivinda zvinoda kuaka munhu iye kuti pasta itopfurwa saka zvezve zvagara futi isecurity yemunhu pachake anditika saka isi kuti isusu vanhu vakatadzirana mukomaziko ngavawane nguva yekutaurirana social media igadzise zvinhu iwo ngoto unenge wakapenga sitiri kutaura chimwe zvinhu anditika asi uchitozvidzikisira pazvimwe zvinhu mapanzisa ipapo inini hangu handitarisire kudiwa nemunhu wese mukomaziko ndinongotaura zviri pakati nepakati pevanhu vese kureva kuti ndikatarisa kudiwa kana kutya handiti handitye futi handivhunduke nekuti Mwari ndiye anochengeta vanhu saka isoitaura kuti isusu zvezvezvo zvoto zvine mazerawo zvafanira zoti wakadya nevana sadza maiswa sadza mubheseni renyu sababa mutora kamwana kadiki kuti wachisadza panapa kureva kuti
kana kuna kungovhiringidza zvinhu mapanzisisa Yes, yes. kana kuna kuti unonga nyama panguva yekuti zisira nyama pasatiteka vanhu vanofamba kuti mwana wapepe hana kukwana chirongo noenzi pane mwana wapepe hana kukwana anonga nyama ombe saka ndikupa muenzaniso kuti vana ivo vana Prophet Angel chiruma mapastors next time ngavazive level yekutamba nayo ngavazive vanhu vekuisa mupoto mapanzisisa baba zviri kubuda kuti munhu waMwari makaenda machechi makawanda mune zvinhu zvakawanda zvinoitika asi tungoti isusu vanhu ngavadzidze kuziva kuti uyu anofanira kubva pachiperera level yekuperera kwevanhu chete inofanira kuti izikanwe chete mukomaziko aiwa minamatiri munomu all the time toraramba tichirangaridza vanhu minamatiri munomu mabakatwa machii kuita kuti vanhu vasa kune vamwe vanenge vachiona kekutanga nyika yakakura yeZimbabwe imwe munatanga kutonzwa kuti mazuva amasango nhasi nemukurumbira ende mukomaziko chikuita nchekuti Mwari mazuva ano ari kutuma kwaari kundiita ari kutotuma mambo zvokuti ndikunoziva kuti panapa ndakakushandira panapa kana mushonga wako wakarombwa chironga wako kunotonuko ndotokudza kuti mushonga wakarombwa kunotoni kana mushonga wakarombwa kana kwakati tiri kuteera baba kune vanhu vari kuataka vanenge vachirwisa saka tine vanhu vakawanda tiri kubatsira vari kunze kwenyika uko vatiri kuona vachibatsirika nhau dzipi idzodzo saka kureva kuti isusu chatiri kuita panapa mukomaziko minamato yamuri kutaura nezvayo iyi iri kukomborera vanhu vanoda kubatsirwa vanofanira kuti vawane nguva yekunzwisisa minamato nokwa zviri kubva nokwa zviri kuenda zandipanga achita kuti pana vamwe vanhu vanoshinji vanongoti atiri kuno kuchira katumira kuti ada kuti nditiwe minamato tomboti aita kana kuti booking yake pai unozoona nguva diki munhu weweyo achetita se profita achatobatika tiza akutonzi akuchinho yakwa kati isi tinenge tiri panapa saka isusu tikuona kuti vanhu vazhinji panapa vakupaziva yes kurugare pa-AC 35 anditeka vakupaziva saka tikuti isusu vanhu vanofanira kuteerera nhau yeminamato imini muchiita zvinhu zvenyu pachena pane adresi nemusingawande vamwe tinongoti aiwa vari online uri kwauri ikoko hatipopa pane mukana wekuuya no kureva kuti vazhinji baba vanenge vari matsotsi vanhu vanoda kuti vakaziva zvakafanira kuti vakatora demo romunhu kana ukakweta kushopu vanofanira kuti une pamba paunogara tiuye ipapi tozoya ipapo tikakushaya proof of residence ndimapanatika asi ini ndinozikanwa parugare panapa chiro munhu akatanzi ndakabirwa namadzibaba masango pano anouya panapa animapaona parugare panapa ini ndozifamba wangu dzimwe nzvimbo ndichienda asi ndototaura kuti adresi yepapi yepanapa saka tikuti isusu mukomaziko vanhu vari kuitwa zvakanaka naMwari vanhu vari kukomborerwa vanotuka havashayike vanotowedzera simba rakuti riende kupi kumberi because vakasatukwa ukadiwa nevanhu vese zvisingazova zvinhu zviri right mapaona ipapo saka chitiudzai minamato yakanyanyokosha mazuva ano yamuri kubatsira vanhu yamuri kushanda aiwa ndine bhodhoro reka mukomaziko raakuzara manje aripo panapa nhasi pane kwandakariendesa mugoma anditeka ende mazuva raine ekuti kwira ndege raakutokwana saka nchatoti tizoperekedzana kuenda kuairport takananga Vic Force anditeka kuminamatopi iwoyo yes asi ndiri kuona vanhu vari kuitwa zvakanaka ndiri kuona vanhu vari kukomborerwa mukomaziko vanhu varotasi vari kukomborerwa anditeka andiri gafa usvika ndafa waso ndakuenda kwawingidi yamumudeka imini asi ndomuda manje hai ndomuda wingidika awingidi ndomuda mukomaziko ndomuda muchinda wewe mukomaziko aiwa uya ninyora message ndori gafa usvika ndafa mukomaziko saka uchiprofita kuti une magafa futi tiriko inini wane wacho gafa prophets gafa madzibaba masango tine rwendo rwekuchinoi rwendo rwekuchinoi mukomaziko tikutosimuka nhasi manheru chakwata mangwana chinchekachaya muchinoi yese ndikuona vamwe kuti ubva ukaribha vamwe kuti ubva kupi mabhek to center tinchitiita koko mukomaziko doti muzomboona nguva yekuti mufanira kutibvunza nyaya dzemabhek to center bosi dzimwe dzenguva mukomaziko namato yamunoka tinoda kuti dzimwe dzenguva tichazopinda imwe live yatinofana kuti tiite vamwe chitiprofita vamwe vanhu paonline ipapapo vamwe vamboziva kuti chokwadi pachatinoita chichifamba sei mapaona saka toti chinhoi yarangarirwa mukomaziko ende kuchinhoi kune zvichaitika imi mira kuti vhidhiyo kuchinhoi fanira kunge muriko kuchinhoi mukomaziko sandi muchiona zvatikuita kupi kuchinhoi nevabatsiri vachipa matesimoni kupi kuchinhoi mapaona ipapo ndozvada kuti zviitike mukomaziko
saka indi kuti chinoi taredi saka mangwana kuseni tamo muchinoi panamba dzedu dzokufona unongofona panamba idzodzo dziri kubuda pasi apa idzi pascreen wobva wafona wobva waya kuchinoi back to sender iriko lock sender iriko zvinhu zvese tikutakura kunogadzisa basa kupi kuchinoi pamunhu kuchazarira bhodhoro rediroro kuchinoi anditeka saka boss bhodhoro risofara apa 280 something saka toda kuti tipinde mu3 something tobva tatizara takuenda naro kupi mvura kwatichienda naro asi tikuti isusu chinoi mene pamwe ndikuona ndovhikisa kana kunze chaiko urefu hatichaziva zvinofamba sei bo zvine zvamwari saka tikuti chinoi varangariro vagari vechinoi nevari kunze kwenyika uko tikuti pafoni online vanhu vari kubatsirwa ende tabatsira vanhu vakawanda mukwamasiku vanhu vari kungoyambuka vanhu vari kuitwa zvakanaka nani namwari usati waprofita chinyowani wakabatsira vanhu havafolowe minamato yavo ini ndinofolowa papa vanhu vomwe kunze kwenyika tati mutumwa munotozonetsa mutumwa asi vanenge vaito zvifarira bozi vebvunza zvafamba here zviri kuita here kureva kuti zvinhu zvinoda kuti zvinhu zviite mapaona ipapo hazvisi zvese futi mukwamasiku zvatinoti zvaita ipapo zvimwe zvinoona kuti nonokei kuita asi zvichiita sei zvichiita ani mapaona yes saka ndizvo zvatiri kutaura mukwamasiku izvozvo saka tiri kuti isusu vagari vechinoi varangarirwa mutumwa masango vachange varimo muchinoi tichiti gafa usvika derezei ndafa baba uzati wingidi ndopakambozima kapa indiro parugare indikasumudza rugare wingidi yakasumudza kambozi asi wingidi yakabva sumudza weoti yese manje indi kusumudzawo nchitera kumashure hamusazonyanya kumudzikisira zvenyu kwamaziko arere gafa vanhu ngavakomborewe namwari nzvimbo dziripo dzemapomangozi tiri kutogadzira uchiona zvaitika baba madhimoni achabuda baba kuchinoi baba kuita michana chinoita ipromisa mafireworks baba kuchaitika zvichaitika kupi ikoko saka tikuti mwari akuitire zvakanaka mukwamasiku ende 2 ndikuziva kuti praziva chinoita choti mukwamasiku munhu ano zvaanofarira tese takafarira wingidi hazvibude tese takafarira futi kuti tiende kuna madzibaba masango hazvibude bcause kuna vamwe anotenda kun'anga vamwe anotenda zvinhu zvakangosiyana-siyana ndimapaona saka ndikutenda hangu mwari naizvozvo mukwamasiku kuti mwari atite zvakaita zvakanaka vanhu vabva kuti madzibaba masango sei vachibva nga vakavhara jira here ndaimbona vamwe vachibvunza kumakomenti kwenyiko kenditeka isusu andimuona zvakafana ndiye ndikabvisa bhutsi dzangu mukwamasiku ndakadai anditeka handina kupfeka bhutsi bhutsi ndikaitira kuti ndakagara ndinongovharwa makumbo angu ani mapaona yes ndikatopfeka bhutsi yangu mukwamasiku anditeka ine ndakapfeka imaiona bhutsi ndikaita sei aiwa haisi bhutsi yepasi pemuti pamukwamasiku ibhutsi shaishai ndikapedza ndopfeka bhutsi dzani dzangu bhutsi ichinga ndikatsenga pana nebhutsi panoona tsvina nditemana bhutsi dzaka zvakawanda sandodzisiya papi apa ini ndiye nditoripo panapa mwana kuna mamene nditani ndakaisa mukata aiwa titi sina nditiki mukwamasiku munhu akaromba hataurike mukwamasiku aromba anopawa asi isusu tikuti isusu tikuda wakaromba wachibva tikuda tohwisa chete saka muno mumwe munhu agona kuzoita chazopiwa chinhu chinofema chazopiwa iko chino tinopa minamato yematombo iyoyo nehuko dzatinogadzira anditika neminamato weyo watinoti wemayeu saka tikuti chinoi zvinhu zvese zvikuenda kupi kuchinoi wiki inoti kuti friday saturday sunday tinendi chinoi tichidzoka iri kupi kuno kuharare panando pamuzinda baba ndo musha mukuru asi tikuti isusu vanhu ngavakomborewe chero vari online chero tiri kuchinoiko hatidzakubatsira munhu ari online kuti panonguva tinobhurekawo takupinda pamaonline anditika ndotenda maita basa mutumwa amen.